Ndozviripo. Ukunzwa kwandikunzwa jira rangu richitaura. Saka randiti vane mwoyo uri kupisa wakatadzirwa imba yenyu garai musagare pajira rangu chigare apo. Ichakwana nguva kana zvaita. Madzishe munofara? Munofara here? Tinofara. Hamusi kufara here? Aiwa hamusi. Muri wadi here pashimanyika? Wadi. Upenyu huri kushaishana. Zviri kufamba. Hazvisi kufamba baba. Zvakadhakwa. Alright varume. Mimi ndimi muda kubatsirwa. Ndizvo. Munoshayiwa nemutete wekuti kana fodya kana panororwa mwana pangoiswa fodya. Saka muri kuti mitinda iwamunetse kushaya. Inzira yekuti tikati hapana mutete batibatsirwi manje makajaidzwa torova gudo zvakadaro. Zvisina kana basa nazvo isu. Basa rizi redu iri nderewaridzi. Andizve. Isu tofanira kubatsira vanhu kuti vagare zvakanaka. Tobatsira vana mambo kuti vagare zvakadini? Eh! Kana nemiwo mukoma zvingaita kuti munhu anesakire mbanje kwaubva mutambe kumapurisa. Angobvuma. Kwatosvika kumapurisa kwatototi iwe ngatikwire matsepetso kupinda kumapurisa. Angotaura kuti handina makumbo ba. Ndizvo zvamuriita imweni. Zvino hurumende inopa inopa madhifenda. Right, hazvina mhosva. Maita basa. Yatimbokupire tione kufamba tingadodokwe rwendo rurefu. Eh, pamusoro simboti kufuma ine kukutsidzai tapano. Eh, tokumbirawo mwana wenyu. Isu tega hatizvigoni paizvi. Tokumbira kuti tibatsirane nemhuri tione matare kuti tingabvepi kusvikepi. Reke. Yowe, yowe. Hey, hey! Hey! Ah, muli bwino muli bwino wachangamire muli bwino ife tili terentu ntchito zili tani Tikusogolika wabambo wabambo muli bwino muli bwino uko ife tili derento ntchito zili tani kunobudiwa kumamana nekunobviwa brigade wabambo muli muli bwino muli bwino wabambo kunobviwa. Kuri terento chadi chadi. Ha, zvakanaka. Ndadibwera ndadibva makwidza manja kuti ndibwere, so ndabwera ndaipano. Ah, tirangirane madzibaba muri muri wekwanu Nyamikondiwa muri wadwa nenyamikondiwa wamunoti baba padare renyu ngauye apa watingati baba watinotudira nhamo dzemusha handizvoba hakuna chinofamba chisina muronga wacho nyaya inofamba nei ndimwe bambo wemusha muri bwino muri bwino baba ini ndiri terendo ine pano nonzi nyamariodzo ndiri gamba iwa manyika munolanga chikwambo ndizvo mauya kuti tibatsirane ndazvinzwa Ndiko totekaira tasunga dare muri rutendo wakomana wagara pasi ndinyamukondi wagara mwamuna mukuru agara muri rutendo asunga ndiye nenyamukondiwa kana ari yechokwadi sunga dare. Alright, ndimi. Alright, hazvina mhosva. Ndaita. Iri dare. So Uh-huh. Uh-huh. Simukaiwo parume mupinde mudzinzane kwaNyamikondiwa tatekaira tagara pasi tasunga dare mururu tende wakomana matekaira musha wagara zvakanaka rowe mururu wakomana kobo yabuda musha wakachena here wakachena here wakasvipa uyo wakasvipa musha wenyu Munobvumirana neni here kuti musha wakasvipa? Handisati ndaziva, asi ndiri kukuudzai kuti musha wenyu wakasvipa. Munobvumirana neni here kuti musha wakasvipa kana kuti kwete? Kana kuti imimi munoti aiwa chiremba, musha wakachena? Muri kundibvunza mubvunzo kuti chii chakasvibidza musha? Wanhu ndiwo wakasvibidza musha. Asi imimi makagara sababa wemusha muri kuti musha wenyu wakachena. Kwete hunga hunga. Imimi makagara mumba menyu baba muri kuti musha wenyu wakachena. Ha? Muri kutora se wakachena se asi usina. Imimi nekugara kwenyu muri kutungamira musha majena nyanga aya wapwere maane wazukuru muri kuti musha wenyu wakachena baba. Handiti handiti ukalima unozogara pabuwe uchitarisa kulima kwako kwawaita munda kuti munda wangu ii lingani magwere adati nzinzinzi. Handizvo zvinoita munhu. Imimi mukagara padombo muchitarisa musha wenyu muri kuona musha wakanaka uri dherentu. Ndimi baba anofanira kutungamira mhuri dzinde musoro wachikopokopo kuti nsusu iteere musure. Muri kuona musha wenyu wakanaka, muri kuona musha wenyu uri dherentu. Handishandi nemanzwira nzwira, asi wega mwene kachiro unozviziva here kuti mukadzi wako wakahura chaiko chaiko? Mwoyo wako unokutaurira kuti panapa handina kuubata hangu, asi mukadzi wangu uri kuhura. Unozviziva here? Kana uri murume akakwana chaiye chaiye, kana mukadzi chaiye anotoziva kuti mwamuna wangu ndizvo hazvo, asi ari kufuwa uyu. Ndikunyepa here wakadzi? So ndanzi nasekuru wako ndikubvunze kuti Tsvina dzamumusha idzi dziri kudei? Hatina kusiya musha wakadaro. Honai zvaita dzinza, honai zvaita dzinza, honai zvaita dzinza, honai zvaita dzinza. Hamusi kuona here kuti dzinza rashata? Ya, kana zviri zvinowanikwa asi tochingoti semuvanhu musha uri kukura mumwe achiita nezvekuseri iwe usingaone unenge uchingoti zvinhu zvakanaka. Zvimwe zvinogona ku- Mwana wako akatenga bhazi nderani? Bhazi, akatenga bhazi rinenge riri nderake. Asi Ha? rinenge riri rake ndoti ndichatenga. Zvakafanana netrouse. Rinonzi nderani? Rinenge riri rake. Aha. Saka mafambisiro anozviita izvi Ko akaroora mukadzi, mukadzi anonzi ndewani mumusha? ndewake ari muroora. Imimi munoti chinyi? Ndiri muroora. Iye aroora mukadzi wake ka? Asi imimi munoti chinyi kana muchimudaidza musha menyu? Muroora Wani? wangu. Wedusha. Kwete wako. Wako wega. Anenge ari wako wega. here? Aiwa wedu mumusha. Eshe. Newazukuru nembwa nehuku dzinoti muroora abwera mumusha. Handizvo? Ko akauya nengozi? Ko mwana wenyu akapara ngozi inonzi ndeyani? Ndiye mumusha. Mani? Medu. Ko imimi baba mukapara ngozi inonzi ndeyani? Ndiye mumuri. Mhuri yani? Yangu. Yenyu. Kwete yenyu mega. Ndini baba. Kana kwa baba munini, kana kwa baba mukuru. Nai inosarudza here nesa wewe? Nei mwanangu inosarudza here? Ropa kana riri rimwe chete. Ukaona matodaro musha wasvipa sawe. Nyamukondiwa. Wagara hako padare rangu. Mukomana wangu akatsamwa zvisingaiti. Musha wenyu wakasvipa. Chanyanya kurwadza pamukomana wangu. Makuuraya wana wadiki wang'ono nezvamunodziwa. Mhosva iyi. Muri kubara mitundo yenyu kuibara kuti ikuchengetei, ndizvo? Mubvuri wako, handizvo? So mukatanga kukwemkwena mubvuri ichada kukuchengeta ninini, mozodii kumberi? Ipapo ndopatinge kuti tibatsirwe kujekesera kuti tinyatsoziva kuti no zvakaitwa zvichiitwa zvinani zvichifambiswa sei sokuti isusu vamwe tinenge mune zvinhu zvakafanana izvozvo. Magara henyu mukati memusha, asi kugara kwamakaita apa neapa ndizvo. Paita nhau iri kutaurwa pano, asi nhau yataurwa pano ini ndaona paita bvuri remufi. Pauri kutaura neni ipapa uchitarisana neni wakagara kudai, pane murume amira pakati pako, asi paanditarisa ari kunyora zita rinoti Mvere. Handina kuziva kuti Mvere ndiani mumusha menyu, asi murume uyu apfumbata zvibhakera, asi apfumbata zvibhakera ari kurowa, achirowa, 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 asi aenderwa nhano dzeMozambique, aenderwa nhano dzeMozambique ndokubatwa zvibatwa zvanobatwa kuMozambique, kuedza kuti, kuedza kuti murume nyarara, asi murume uri kunyukutira semvura uchikana chete kuuya kuti ndouya inini mumusha imomo kusvikira dhongi richimera nyanga. Zvinodaro. Kana ndichiti zvinodaro ndezvekuti asi chandinetsa, ndaona murume uyu arwa hondo. Hondo iyi haina kutanga nhasi. Ndati hondo iyi haina kutanga nhasi kurwa nemi wedzinza, asi chiri kunetsa chaita weukama wapinda muchii mudhiri, moikunze wapinda muchii mudhiri. Muri kuona paita chikwata, chikwata. Kune matare amuri kugara wabati wemabasa kutsindidzana kuti shamwari usataure, ita kunge chimumumu, chimumumu. Nemhaka yei? Nemhaka yei? Nemhaka yei? Dai uri wakapondwa unofara iwewe, dai ari mwana wako unofara iwewe. Saka nei mune utsinye? Nei muine mwoyo wakaipa? Nei muine mwoyo unoshungurudza nyangwe nenzvimbo yaMutasa mani? Hamunzwi tsitsi. Jaha riri kurara pasi riri kufa richitaura, richifa richitaura, richifa richitaura. Muchitsindidza kuvharidzira kuramba kutsunhura kupupura chokwadi kuti mupenyu apone. Mukafushira mwana mupenyu. Nokuda kwen'anga dzenyu dzeMozambique, hona kurwa kunoita hondo. Mwana mweya wakanopotera ukanoenda kwa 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 ambuya kwasekuru ndo kwazvachitangira kunochibvondokera. Wona manje kwakurewa chokwadi ka kumutorwa ka ah, uyu chake kubara chete uyu chokwadi rikachiuya mukati memusha rikatekera kuya kopinda mumusha menyu muri kuzwa here muri kuzwa here muri kuzwa here madi maite maite muda kuramba muda kuramba here itai kuti e toda kuramba munoda kuramba here tiite futi kuti kudonhe futi wamwe 4 wari kufa semafira akaita uyu kana 5 kana 10 kana muruda pikai mega izvozvi hapana kurambwa kuri kuitika ipapo pikai mega kuti atiwedzerei futi kuuraya taurai makagara ipapa kuti uraya futi wamwe 5 Nei muine mwoyo wakaipa? Nei muine mwoyo weutsinye? Warume, zvino munei zvamuri mbwa dzisina hwashu? Munei makakushandisira skadi chamagona chii? Nhai murume munei kumusha? Taura munei? Nhai samusha munei kumusha? Nhai hako mwana munei? Munei? Masiya here kumba kutaundi? Mune here masitoro? Mune here mabrama 10 15 mudanga? Munei? Munei? Vana maakuwati madzenga havashandi havaroorwi havarooreki kana imimiwo dai zvaibvumirwa dai zvaibvumirwa taivhara dho totora demo totanga kutema hwani hwani imimi toona kuti munofara here hwani achirarapo hwani achirarapo zvamakaita kuvhuya kutanha tanha kunge muri kuvhuya nguruve yemusango Nyadzi dzinopedza musha, nyadzi dzinopedza dzinza. Saka muri kuti iyeyu mwana afa uyu wamaurayisa uyu ambumbutidzwa nemweya achifa achitaura uyu. Saka muri kuti anorara pasi? Ngatidaire ka anorara pasi? Pazvakaitwa anga aripo here? Kwete. Ane zvaanoziva here? Kwete. Saka ndiri kubvunza kuti afirei? Chindipai mhinduro. Ndopamunoona dzinza rakuita sei? Rakunetsa. Hamucharooneki musha menyu. Nemhosva yekuda sikadi. Asi kutoramba kokutori right nekuti dai ari one zviri nani. Izvo mune munda kangozi kakadi box box kengozi. Dai dzaendeswa kusikiti mambo. Dai wane mari. Munozidini? Kutoramba ko zvitori nani shingirira henyu. Asi hapana zvazvichasenza pane nekuti zvatofumuka chokwadi chabuda pachena. E, kuMozambique makaenda tunganga twenyu maenda netunhombo mauya natwo hazvishandiba izvo. Musha wakasviba sauya. Pane zvamatanga kutaura tichisvika panapa mati pane mumwe munhu ari kurwadzirwa mumwoyo make asi asina mhosva ndino mumwe wacho ndino wacho ari kurwadzirwa Weme muri kurwadziwa. Ndini ndiri kurwadzirwa. Ndimi mune mwana akafa. Ndini ndine mwana akafa. Pane n'anga yakauya akatora. Mimi ndimi mune mwana akafa, akafa. Eh. Akaura akafa. Chakauraya mwana wenyu muri kuchiziva. Ndinongoziva kuti idoro. Doro. Oh, doro rinotaura. Eh? Aiwa ka, ngatipindirane kasawira. Nokuti mweya uri kutaura panapa uyu ko. Ndikusangana nemurume anonzi Mvere. Unomuziva anonzi Mvere? Eh? eh? Uri kumuona Mvere? Kana guwa rake ndiri kutsvaga ndisi kuriona. Munganipangidzawo pariri? Hautozvizivawo. Kana ndiri kuritsvagawo panapa handisi kuridini? Handisi kuriona. Asi ndiri kunzi dzinza renyu ngaritaure chokwadi. Kuti zvinhu zvimire zvakadini? Zvakanaka. Wazviona? Inova mhepo yasimuka kunobata pamwana wako wauri kutaura iyeye. Mweya wemufi iwoyo ndiwo wakabata pamwana wako. Nemhaka yei zvakadaro? Nekuti ndikatarisa dare iri rakanorongerwa mukudhakwa, rakanorongerwa kumabhawa. Uri kunzwa here? Uri kunzwa here? Ndokwarakanongerwa kai. Saka wenyu vanonzi ngawamwe doro ngawanopenga. Asi kana makutaura munozoti chii? Paruzhinji tinoti chii? Idoro. Asi doro racho richatoti ataure kufa kwamvere kwese. Kuti panga pana nhingi nanhingi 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 nanhingi. Bva tati idoro. Ndo doro racho riri kwenyu iroro. Motonitaurirawo kind yedoro inoita kuti kana munhu adhakwa anotaura kufa kweumwe munhu achitaura kuti papa nanhingi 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 iri riri kubuda apa. Motitaurirawo kuti idoro kind inyi riri kwahonde. Richibva rataura munhu akagombeka. Motaurawo nyika yamambo Mutasa ichinzwa kuti idoro kind inyi riri kumwiwa kwenyu. Itambirani. Hmm? Masisi nekachazo. Nekachazo. Kana kuti munhu ataure izvozvo. Hmm? Hazviiti baba. Kana iwe wakambodhakwa kai? Iwe unomwa kai? Wakambodhakwa here uchitanga kutaura kufa kwemunhu ari mubhuku kuti nhingi akafa so kana kuti nhingi anonaka, nhingi aizoti, nhingi aizoti, waakuchembera wakuchena musoro. Metse Hamusi zvidhakwa here varume? Hamuna iwe wanombodhakwa? Iwe hauna kudhakwa here? Wasi chidhakwa here? Wakambodhakwa uchidaro? Ko sawira unodhakwa? Wakambodhakwa uchidaro? Nhai varume vari muno munodhakwa ndizvo here varume? Makambodhakwa muchitaura kufa kweumwe munhu? Aiwa dairiseka varume. Zvino yenyu mhamba. Dai iri kutaura zvemusha menyu zviri nani. Iri kutaura zvekufa kwangana. Imhamba kaindi inyi. Ah, mamba iri kumwa mazuva ndiri kumwa waini. Oh. Oh. Asi maziviro andiri kunatsa kuita ini akazi hapana kana n'anga kana muprofita acha bvisa ngiki saka ndokuti akabva atotora Richard akauya mumba mangu atsvetwa mumba mangu asiwa akatotaura nini ndokuti akaunzwa akaita zvekutounzwa mumba nemuprofiti handina kana pamusoro isawira nhau yenyu inonakidza baba imi mukapihwa mukadzi wamusingadi munoita sei munopinda naye here mumabhurangeti anogara here paumba penyu pasina mhosva sei uyo akaita mhosva mumba menyu sei akagara sei nanhasi munaye musha menyu hayi ndoti takamutsveterwa muchimutsveterwa nani takamutsveterwa ndakumbokubvunzai baba ko imimi mukaona uyu neuyu wachirangana kuuraya uyu imimi bva manyarara bva magomba munhu bzu Evo anga ari kurongerwa nhasi mangwana bva mamushaya mukadzi akamira apa bva manyarara mudu nanhasi muromo wenyu mudu asi makatozviona kuti aironga neuyu neuyu imi bva manyarara mweya wake kana wakupfuka mune mhosva hamuna mhosva Kana wakutopfuka nonga nemhosva because takazvinzwa achitaurira. Mhosva yenyu inenge iri yekunzi zvawakanzwa ndichirongerwa sahwira wakadini kundidini? Nditaurira. Handizvoba. Ko mukabva wanyarara? Pfungwa dzangu hadzina kuuya kutaura. Pfungwa dzangu hadzina kukwanisa kuti nditaure ba. Hadzina kukwanisa kuti mutaure ba pfungwa dzenyu. Asi makakwanisa kuti munyarare. Ndakwanisa zvakakutadza kubuda. Hombarume. Makakwanisa kunyarara. Handizvoba. Chinhu chawakatya ndechekuti mbada dzawanga wakatarisana nadzo nyaya yanga iri hombe kuita ndiyo inonzi yandakambosangana nayo neumwe mudhara akanga akagara fanike uyu akagara ukaona zvakaita iyewiso dare rapisa wana wari kupenga waroora wari kupenga akabva ati sahwira kubvuma mhosva imhosva kuramba mhosva imhosva vagara sto zvakaita iyeyi but chiremba nyaya wokutaura kubvuma mhosva imhosva kuramba mhosva imhosva vagara vatanga kuchema unoti chii aramba mhosva here abvuma mhosva here ndakazomutora ndikagara naye pasaidi ndikadzinga vanhu wese ndikati aa mese ibvani pfutsaki ndikati shona yawataura yakurisa chii tikanisawira kumba ndikurova nemhuri mhepo yacho ikabuda yondirova futi saka ndati kuramba inyi futi imhosva kubvuma inyi futi imhosva ndiri kutsva kwese ndazoti aiwa sawira chindiudza chokwadi Zvakaitika sahwira asi kana ndikachazvibvuma ndiri kurohwa kana ndikacharamba ndiri kurohwa. Chindibatsirawo pandachiti ndichiuya mubhachi rangu bva ndamika mubhachi ndikati chiregai kukana midzimu chiregai kumunetsa imimi ngatichiripe ngozi takanyarara. Takachovha tikachovha pekuzopedzisira ndipo akazoti chiremba wandibatsira wanangu mazviti enyu zvinhu zvakaitika ndiwo muromo wekupedzisira kutaura. Ndozvinzwa asi inini sahwira da kukubvunza Iwe ukaona munhu achirongerwa ukasataura ba. Inenge itori mhosva. Inenge iri mhosva? Mm. Kwandi ndiyo yarufira kai. Ndizvo ndinotofira. Eka. Ndakatadza kutotaura. Eh. Eh, watadza kutaura nanhasi pamberi pedzinza rako mwana wako akufa mwana wako abayiwa mwana wako nemhepo iyoyi futi anotanga kubayiwa mumusha ndi ndiani anotanga kubayiwa iwitness yakaona yakanzwa ndo munhu wekutotanga kupfuura nyakucheka kuti chukuchuku kupedzisira uyu wanzwa here iwe ndiwe unotanga kupiswa ko iwe chinokuita kuti utadze kutaura chawakaona chii chinokuita kuti utadze kutaura chawakanzwa chii Ndakabvira kupererwa, handina kukwanisa kutotaura. Zvisinei, yakwana nguva yekusunungura. Unoda here kusunungura kana kuti haudi? Ndoda kusunungura. Mwana wako ari Mwana wangu, the first born. Zvinorwadza sei? Zvinorwadza sei? Vana vari kutambura. Umwe akaenda. Handizvo. Uri kuchinja chinja so pidigu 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 pidigu. Iwe uri kutya mabhinya? Hausi kutya. Saka kana usi kutya mabhinya unotadzira kutaura chokwadi. Eh, kana usiri kutya mabhinya mira kana usiri bhinya usiri kutya mabhinya chaunokutadzisa kutaura chokwadi chii unotya saka kana uchida kubuda pangozi unofanira kudii hausi kudhira nesu wapenyu uri kudhira nemunhu akafa izvo zvatopinda mumba memwana wako so ndichitaura kuseri kwedhoo ndati ndakazwa chitaura manje iwe kuti munhu akataura pamusoro sa unoziva hondo yako apa uri kutaura chokwadi kuti ndakauya koturirwa mumusha handizvoba eheka iwe pakarongwa dhiri wakatanga kuda kupinzwa mudhiri iwe bva waramba dhiri wabuda mira teerera zvandiri kutaura uda kundipikise futi uda kupikisana nini Pamusoro iweiwe sawira zvakaoma munhu asingabhemhi mbanje kuti auye kokumbira uyo ane ndebvu chena kuti ndipowo mbanje usina kumbomuona kubhema mbanje kwayo ndosvika kuti ndipowo mbanje zvinoita akakubvunza kuti akambobhema tese sinyo ndikumbira mbanje unopinda ichi andwazvona iwe iwe wakasangana nesoko rekurongerwa kwasahwira wako mvere ende ichokwadi hatidi kupedza nguva kubvuma kuramba vanhu vakauraya mvere unovaziva hatidi kupoterera kana muchinje mukwire gomo moti sahwira wakanditi pane vanhu ndinofanira kukuudza chokwadi gara wakadaro randiri kukuudza iri richatumbuka muhama dzako dzese idzi mweya uyu uchabuda muhama dzako asi uchafira uchasvibidza wamwe wese nokuda kwekunzwa nekusataura chokwadi chete uchadhibha rakazofanana nemabhinya nokuda kwekusataura chii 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 hauna kuzvinzwa hauna kunzwa here achirongera ah, ndakainzwa kuti haubiri gomba aimuudza kuti haubiri gomba ndiani muzukuru wacho muzukuru wacho anonzi ani noa mvere noa mvere handizvo eh. zvoshuwa munhu akazobira here gomba mangwana chobva kwamuka munhu anotsvagwa handi ndizvo bvamamushaya ndizvo wakataura here pamberi pasabhuku kuti sabhuku vanhu weka inini muri kutsvaga yenyu munhu asi pane munhu akataura kuti gomba ubiba hauna kutaura ari kupi nowa wacho ye ndati ari nowa wacho uri kupi pava ina nowa nani nani Tatina Pedzi naDhumisani. Aha. Eh. Anonzi Pedzi ndiPedzi wani? Marira. Pedzi Mawarira. Marira. Marira. Eh. Dhumisani ndiDhumisani wani? Nyamukondiwa. Nyamukondiwa. Iwe uri wekwani? Nyamukondiwa. Pirigado. Umwe. Obert Marira. Obert Mawarira. Marira. Marira. Umwe. Taurisa tiende. Ndo pane vamwe ndandiri mwanawo. Taura wanga uri mwanawo wacho. Ndo ndiri mwanawo ndo wanda wawerenga newe zvisazvikanganika iwe. Eh, ndini mumwe wacho. Iwe unonzi ani iwe? Amos Nyamukondiwa. Amos Nyamukondiwa. Izvi. Izvo wakanzwa iwewe munhu ari kunzi haabiri bagomba. Zveshuwa gomba haana kubira nanhasi pane bvudzi rake bhutsu bhonzi imbwa kana kana hapana nyaya iri kukunetsai ihwani ndeyekuti tikuda mutumbi wedu ndopashata apa asi chinzwa sahwira Ko izvozvi ndozvawakatadza here kutaurira varidzi venemutumbi wavo kuti vanhu vaMwari ini ndakanzwawo nhingi nanhingi nanhingi wachiti zvakati basi dzingadai dzitori shamwari dzako handakwanisa kuvataurira nemhaka yei zvakabudawo mupfungwa hmm. Zvakatonibuda mupfungwa zvese. Asi iwe dai ari mwana wako uyu arongerwa kudaro. Inini uyu uyu bvazvinzwa bvanyarara. Unonzwa sei? Wamugomba uyu neguwa rake nei washaya. Unonzwa sei? Ah, Saka mubvunzo wangu wandakukubvunza ndeyekuti nezvamakaita baba nezvakaitika musha menyu ndida kuti mutaurire mhuri yenyu mega nemuromo wenyu imimi munobvuma here kuti mune mweya wengozi zvakatotaurirwa kwakawanda kuti mune mweya urimo wengozi kana ukaenda kobata badza unogona kutotsva kwete unogona unotobatwa inotokubata iweyo ndiwe kutotanga iweyo ende ngozi itotanga kubuda kwenyu yakatombobuda pamwana mukati idoro ndokwainototangira kana izvozvi sochitochaira kwenyu Zvese zvamunotaura izvi tichatobatana nemi vakomana, tichatowirirana, tichitukana, tichiitana senyi, tichitokwera. Hatina imwe nzira ba. Wana wapera, zvidzere zvakazara nekupera kuporongeswa nenhau dzakapariwa nhau. Umwe hamenyu kanyamukondi wataura. Eh? Eh. Ndiani uyu? Mwana. Aripi? Akashaya. Aiwa ariko. Odubzani. Ariko vachiadzo. Saka munoramba here kuti mune ngozi mumba menyu? Mumba medu mutori nengozi. Chitaurira dzinza rese iri kuti takanyangadza vanhu vedu. Taura wega nemuromo wako. Kwete kutaurirwa nini. Taura wega. Padzinza rekwedu eh, ndingati ndakakanganisa kuti ngozi yakapinda mumba pakuti ndakapushirwa ngozi. Iwe wakakonzeresa iwe hapana munhu akapushira iwe wakaita zvinhu zvawakaita zvinhu zvakuchuya handirika usati zvakapushwa akakuzvinza ndiyani kunze kwako iwe ndiwakanozvitsvaka naiwe sauyi eh. pamusoro unoziva kuti unhu hwauri kuita ka ndohwemabhinya chaiwo chaiwo asi ndakajaira mani uda ndidzikise geje reka ndigumire majuzi ah, ndidzikise zvinomira mushere muri unotadza kubvuma zvamakatadza here ah, rega ndikubvunze sawira zvamakaita kusataura chokwadi pamunhu achidzvuta uchinzwa ari kurongerwa zvakanaka here wasiyana here nemunhu auraya Mwari akasika munhu kuti uyu ndisahwira wako, uyu ndisahwira wako. Handizvoba? Mwana wako uyu akanzwa mwana wako ari kurongerwa uyu. Orega kutaura mwana wako bva atopondwa bva bva afa mangwana. Hamukiri here baba kuti baba zvamakanzwa ndikurongerwa makaita sei? Ha? Saka nyamukondi vanotadza here kuya kukumukira iwe wakanzwa achirongerwa nevanhu wacho uri kutowaziwa futi. Wamwe wacho kutotaura kwandoita kwanga kutotaura newe kuputika kwachatoita kuti usataureba. Saka saka uri kwandii? Uda kupedzesa vana here? Chisarudza zvauri kuda manje. Ngatichitaure chokwadi wani kawani yedu. Kana wakatadza taura ku uyu ndiani wako? Mukoma ini ndakakanganisa. Ndakanzwa munhu achirongerwa. asi handina kutaura apa ndokupinda kwandatoita mungozi ende ndikutobvuma ndakanyangadza wokumbira futi uregerwa nekwanyamukondiwa ndakanzwa menyu ichi ichi ichirongerwa handina kutaura ba wekwamveri what obva kuhama dzako voya kuna mambo kuna sabhuku ndimi muri kurera mabhinya imimi wanhu vari kushupika kuti mabhinya ndiwanaani iwe uchitoanzwa voaziwa voanyarara sei uri kupfuya mabhinya hauna kuziwa iwe wanzwa munhu arurongerwa nzi gomba abiri bavha agombeka shuwa saka unoda bhinya rakapfuura papi Hupa ukama unongosurutana surutana. Pakazi munhu ngaatsvagwe wakabvuma kuti titsvage usingatauri manje kuti no ini tangotsvaga zvedu munhu asi but uyu ndiye akataura zvakati handiti otherwise taizongotsvaga asi tichinangana nemunhu akanga ati iwe gomba eh, taitsvaga munhu asi kuti uyu ndiye akataura kuti gomba wabiri iye uzochitaura manje kuti no ndakaronga ndina nhingi nanhingi nanhingi wapedza pa zvangu zvapera munongedza here imimi kuti usataure babemurushaufarushagakabasi munhu zvataurwa chete ndizvo pindurai ipapa musatenderere kuenda kwakawanda ndina kutokumbira ruregerero kumbira tinzwe ruregerero eh, ndinokumbirawo nekutadza kutaura kwandakaita hmm. eh, kuti gomba ubiriba Ndozokumbirawo kwamvere kuti ndiri kukumbirawo ruregerero kutadzawo kutaurirai kuti gomba haubiriba. Eh, ishe ndiri kukumbirawo ruregerero kuti pakataura Noa kuti gomba haubiriba eh, ndiri kuzwa ndichirwadzirwa chaizvo. Haurwadziwi kwaiona vanhu vachitsvaga wakadini kuti wakataura chokwadi. Ungati vakadudzira vanhu zvekuti muri kutsvaga henyu munhu asi ndakazwa kuti zvakati kusvika nanhasi pane makore mangani ukachengeta nyaya. Ende sei iwe wanga uchengeta sikireti yekufa kwemunhu usiri bhinya? Handitomboziva kuti Mwana wako unosvika pakufa nezvinhu zvaunoziva kuti hauna kuita ka sadaro aiwa, handina kumbouraya. Aiwa, hausi wakauraya. Sawira, mubvunzo wangu unoti iwewe hauna mhosva, handizvoba? Wanzwa munhu ari kurongera munhu zveshuwa, munhu bva afa, bva wanyarara 20 years, 18 years wakanyarara. Mubvunzo wangu uri kuti iwe uri mutsvene, handizvoba? Sei wanga uri kuchengeta sikireti yemabhinya? Nanhasi uri unyarara nayo. Nanhasi panapa tikuita kudzanadzana nekuti kikirikiki kikiriki kusvikira mwana wako Kutsvagawo. Asi wakatonzi wanga kuti uyu neuyu ndi wanga utaura kuti gomba ubiriba. Unopiwa mari yekunyarara. Mambo, teererai vanhu wenyu, ari kutotsvaga munhu wacho. Iye aruziva kune Apa atonzwa amurongera, bvanyarara kwakutobatsira kuti hambai neuku neuku munamaza neuku. Ndara ndara makasvika mazwa here? Hatimbokuhwandisiriba zvinhu zvamakatoita zvatokusvibidzai mazara ngozi, hatimbokubhabhadziriba. Ende icho chiwindi chenyu chekusataura pa18 years chinotaura bhinya, mune ubhinya. Bvisai mweya iwoyo, bvai mazviri. Manzwa, munhu handimbudziba kana nguva yehondo vanhu vari kubonerera kunzi ndeuyo mutengesi, iye atiza zera piko mutora, vanhu vari kubonera ndaa ndatengesa hama yako here? Aiwa, ndaa ndatengesa ani? Bwaiwa nadzo, tiri kuchema nadzo nyaya munomu. Ndikunyeba zvino makabata asingabatwi imi ndimi yekutanga. Ha, zvinezvi tichiri kudarika apa, tichamboti ndakanzwa, asi kana yaputika yagara mutororo baba iya kuti iya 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 iya, tichati wedzere futi, tichati taure. Asi chandoda ndikutaurirei, sawira makasvika. Ndakasvika nekutaura, kutadza kutaura kwandakatoita. Makafuka gumbeza remabhinya. Munobvumirana neni here kuti makafuka bhachi remabhinya? Handizvo ndakutotaura. Ha? Ndizvo zvose, takafuka gumbeza remabhinya. Mabvuma. Good. Chitaurirai hama dzangu kuti takafuka bhurangeti remabhinya. Hama dzangu, ndakafuka gumbeza remabhinya. Uyo munhu wenyu. Asi mabhinya acho ini handiazivi. Usapenge bewe tanatsi wakadaro, handiri kuziva pa vanhu vakaplana wanga uripo here? Kana uriti wakafuka gumbezi remabhinya, unoona bhinya racho unoziwa hwani racho. Saka kana mudzoka moti vanhu vacho Makataura ndo vachazotaura kuti wakandifambisa sei. Kana wafuka gumbezi remabhinya ka, iro bhinya hwani iro wakati akaurongera. Saka ufunge nezvawakaita. Rine vamwe wacho. Urai, tikutange tiri kukumanikidza, hatisi kukumanikidza. Uri kufungei nezvawakaita? Ura kutaura zviri pamwoyo pako. Eho, hauchaziva mabhinya, hausi kuaziva ba. Tanzwa kwauri kuenda nechitenderano chenyu chekuti usataure, ngatisiye yakadaro. Uri kufungei nezvawakaita kuna mambo? Uri kufungei? Wakanzwa munhu achirongerwa ukanyarara. Dai wakataura, vanhu vakabvunza kuti iwe, iwe, iwe uri kutaurwa panyaya iyi, taura nyaya yako iwe. Bva wamira ako kuti vanhu vaMwari, ndakanzwa zvakati zvakati, atiri kumwana yemunhu, ndakanzwa zvakati zvakati zvakati. Nanhasi vanhu vari kuchema hama yavo. Au iso dziri matama, uri kuona sei? Varikurwadza. Ha? Varikurwadza. Pari kurwadza. Saka uri kufungei kuna mambo nezvawakaita? Handikumbira uregerero. Kunani? Kuna mambo. Kuna mambo. Alright, kana uri kumbira regerero kuna mambo, munhu anokumbira regerero anochinja chinja here? So autaenda straight? Anenge ari Aenda ari straight. Chitaura masoko ekupedzisira kuna mambo ari straight, obva wataura ekupedzisira kuhama dzako ari straight, obva wataurawo kuhama dzako ari straight. Ndozoziva zvandichaita kuti mvere adhuke musha menyu. Ishe, ndiri kumbirawo uregerero. Pane manzwi ndakazwa achitaurwa ndichibva kutaura kana ndokumbirawo regero. Ndikabatsira kutsvaga indaiziva vanhu vanga wataura masoko ndikanyarara. Taurira mama. Ndakabatsira kutsvaga. Ndakazwa manzwi akataurwa asina ndandiro mukutsvaga imomo. Saka zvakatondinetsawo kuti ko munhu uyo ndinotamba naye uyu ishe akandirwadza. Usatenderere panyamukondi. Handiti ka? Pamusoro pamusoro. Baba, muri baba wangu inini. Muri baba wangu yakona mbichana. Inini mukarega kuita chaizvo chaizvo ndapota hangu. Mukasangana neni mangwana kubva mangwana kuenda mberi ngatisamusanei. Kana marega henyu kubvuma zvinhu zvamuri kuziva ndatenda. Zvichireva kuti ukaona yabuda kumba kwake unogura newe mune makatsikirira. Sahwira, muHonde Valley umu kune umwe ane mwana ari kuputsa mahwindo so ari kunetsa so so mudindi umu. Ndakamuudza shamwari, mwana akadai akadai akadai, hoda shamwari, mukai makabata mamashure apa yauya iya ichavharikiba. Pane utsanzika hwekuti kana imimi wakadzi nhumbu inoda kubvisa nhenga kanoda kachiri apa, ndizvo mungachada kubvisa nhenga yadari kobvida kubvisa nhenga iyi inabvisika ha yasara nemazuva aya kuti mwana abarwe kwabvitoda kubvisa nhenga. Ndakapotera kuti shamani hapana chinoda kubvisika baba, iyi nyaya yekutosiya inyatse kuita sei zvayo itumburuke. Ndapachina matando baba, chikotsa chasvika, munhu wamuda kuvhara haachavhariki. Ndo zvamuda kuita baba, muri kutomuka muchikwira muchidzika munapfugama apa muchidai muchizama kuda kuvhara kuvhara nyaya iyi haichavhariki. Mazvibva? Ende chanda kukuudzai, kutsvuka kwegomo kuchena kwegomo mune mhosva. Akatocheka ari nani akanzwa ndiye aifanira kuchenjedza uyu kuti usaende kumbaba. Ndimi mamuri Mwari wemunhu uyu, ndimi makanyarara. Zvichireva kuti bhora rangada kutambwa makatendera kuti riite sei ritambwe, ende bva ratambwa pamacheketa sikireti kwemakore mangani? Dai kachiri kare kare isiri nyika yadari izvi hari mabhunu mukatorwa kuenda kuseri maitaura mushenyu zvainyatsa kuti zvino zvemazuva ano zvashupa munondobvi andi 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 amurekerereni murekerereni abhuzu so asi ngozi inoda kubuda musha menyu. Taurai mai mamuchida kutaura. Inini ndandoda kubvunza murume wangu. Mazuva aya ati ndakazwa Noah. Wakada kutaura kuti Noah Noah. Aiti ah inini ndadini ndatadza kuti nditaure. Ndazikwa ziuka ndozvitaura. Saka iye uri kutadza kunyatsa kutaura here nyaya yake ngekuti makuhwa here kana kuti angarufungidzira kana kuti angarutinyepera kuti ndo zvataurwa Noah azi ukataura Noah ndiko kuendera Mozambique. Nganyatsa kuti ndeke ndeke nyaya yake mazwire nemaonere nemataurire ti wana wajekerwe zviite zvakanaka. Saka kunzanzata nzanzata kudini manje? Ndofunga ndimi makazidzwa achitaura. Saka muri kutadza kupanangura here? Imimi ndimi nyakutaurirwa nyaya dzenyu. Muri kuti isusu titaure here kuti zvakati zvakati? Imimi ndimi maitaurirwa. Munhu akataura izvozvo asi Manoa here? Musati haasi Manoa here? Imimi taurai mataurirei. Manoa kana aine zvaakataura but kubhawa munhu akatsakatika achibva kubhawa kana kuti ari kubhawa. Izvi zvekumba izvi zvazvimwe izvi zvandika. Makuwa kana zvakadaro. Ndinokumaendera kuMozambique. Ati kwakutyizirwa asi muchoka nokutyizirwa. Ati saka pamusoro. Ndida kutaura nemi zvakanaka. Imimi makanzi nokuenderai kuMozambique. Ndimai vacho. Ndiani? Mai wani? Ndakatoita zvokunzwa. Aiwa mai vanowa. Makazwa here kana kuti makadini? Chinyi makadini? Ngotitaurirai. Ndakangozwa vanhu vakuti kutaura. Oh. Vanhu. Ah, alright zvakanaka. Saka imimi mhosva ndeyenyu. Pari zvinezvi ka mabhinya achateera mumasure. Nyaya yatanga kupudukira kwenyu, mabhinya akatarisana nemi, nyaya iri mamuri. Ndapedza nyaya. Kumbirai ruregerero. Ende kusvipa, makasvipa. Vana mberi ava, kumbirai ruregerero. Kana kuri kutofunga hako, dai uri umwe munhu. Mungozi Hunhu hwauri kutoita uhu. Muromo Ava wenyu vanhu vari nenzeve kugoira, dzenyu ava vari itori ngozi. kushinyira. Vari kutadza kuti tosvika papi. Kumbira ruregerero mhani. Kumbira ruregerero pamberi, akapedzera nguva mhani. Kumbira ruregerero pamberi, kumbira ruregerero pamberi. Muri ndurwadziwa, muri rwadziwa chii? Chirunetsa chinyi kuti mutaure? Muri rwadziwa chii? Makatonyanya sei? Bambo, sunga Ah, imi. Pamusoro. Fugamai kudai. Taurai neimwe vanhu. Ndanokumbira seu. Chirunetsa chinyi? Makapiwe here? Batsire zvinyatsokunzwisisika. Kuzwa kwacho kwamakaita kunofanadza kuti Kumbira sewayo. Sanyamukondiwa ndini baba wacho kumbira ruregero kunoona kwambi. Ani ndini baba wacho. Anga ndipo tange tambopedza. Unofanira kuona kuti nechokwa chakati. Batai. Chii chandabatira umwe wako? Chii chandabatira umwe wako? Ndati chii? Aiwa, handizvo. Eh, ndikufamba nemi. Nditi mati hamuna mutete wematare. Mati hamuna kana sendi. Aiwazve. Handiti mati hamuna kana sendi. Oh. Ndangokupangidza chete kuti ndinoita sei. Izvi zvinyi izvi mambo? Zvinyi izvi? Mapurisa akauya kuzotiinvestigate. Wakupi? Baba auya Auya nawani? akataurwa kuHarare. Ah. Vauya pamba saka ndakamunyorera zita rake pasi phone number dzake. Akauya kuinvestigata kuti Ndimi makauraya. eh, vawati chii? Ndakangozwa pane munhu akati ndakataura zvandakutaura izvi zvakutaura. Oh, makucha jeri. Zvino ungori witinisika. Amai, kufamba nemi baba. Munombobhema fodya? Saka unaka here fodya? Yakunetsa chii? Ha? Chinji kushupa kuti muregedze fodya. Zvakanaka Samuel. Ishamwari yangu yakanaka. Asi uri tsotsi. Tsotsi unoriziva? Hmm? Hmm. Manye ngozi yauya mumba shamwari. Gara kwasi. Ah, ngozi yauya mumba. Masvipa sana. Dambudziko nderekuti muri kucha jeri, muchicha futi nyaya iri kupisa. Hatina zvatichadziwa here. Kurega kutaura chokwadi imhosva. Unyarare wana wari kufa. Asi wopupura ko chokwadi kutoti dzinza risununguke. Nekuti hapana zvazvichabatsira kuti kutsindira kwako kuvhara mhuri iri kupera. Hapana chichanetsa. Ini handikumanikidzi sahwira. Ngozi ndeyenyu haina kutanga kubudira kumatare kwangu. Yakatanga kuorowa mwana wako. Mwana wako akatanga kutaura ega. Akataura zvese zvakaitika. Ini ndandisiripo, avo wanga wasiripo, tese tanga tisiripo, asi akanotangira kwa sekuru ichitekera kuya mumu mumusha. Pepepe, une umwe mubvunzo here? Ah, kumbira ko ruregerero. Kumbira ruregerero wakatarisa kwavari. Yahondo yako yekuti uzive kuti ari papi kana paine waunoziva kuti wakaenda naRichard ndouchanovatsvaga utaura kuti no mapfupa ndowakudiwa zvinyama tora izvi handiti kwashe wakataura wakati ndingangobvuma kuti ndakauraya Richard asi pane mutumbi wake pane bhodhi rake handipazi pane nyaya Ah, vakomana iwe isvadaira arika iwe shoko ndazvizwa zvapera hamusiunza mapfupa chete zvapera unza mapfupa hawana mapfupa zvisiteji yapasina hatimotauri ndini Waiona njambo yacho? Ha? Kuti uchapfeke kabhachi uchipinda mulaini uchimwa newamwe mhamba zvaoma. Ugare munhumba zvaoma. Asi mabhinya haana nyadziba, ekwaHonde haana nyadziba. Anobva amhanya kuti kwabvi defamation karikita. Makandiona here ndichizoti kutaura uku. Ko eh, nharo tuzoona munhu vari kutenderera sefezi akataura nemuinganira. Ko hapana here rimwe bhindauko rokuti isusu ka ange achizochibuda iye wati kutsvaga wacho ari kutsvagwa nehama dzake kuti izoti zveshuwa ka varambire ari kuita handiti ka obva anyadziswa. Good. Zame nokuomberera maoko. Ah, mwamuna uyu pana wamwe mwamuna. Ko iwewe taura kuti ko iwewe ko iwewe ko iwewe ndo zvatinochemera ko iwewe gudu gudu ingadai yanakazve shamwari ndakuda manje kuti muunganidzane mhuri yekwanyamukondiwa ndiwanani muri wanani imi nyamukondiwa chiunganidzanai wana nyamukondiwa toona kusvika kupi uko kwanyamukondiwa tivhure twamakavhara vhara utu chokwadi chibude panyi pachena asi izvo pane umwe ari kukukwazisaniwo imwe uyu nyere uyu amurumuona ba hmm? Kwaina nyere muri wadi here Ndiyambira. Hambira. Akatozvibvunza mai Hambira akafa here vari Aiwa mupenyu. Oh. Mwana wacho. Ini manje andiri kutaura mupenyu ba manje. Uyu wandiri kutaura naye uyu. Hauyu udofa. Asi andoti kwanzi ndibvunziro wananyamukondiwa kuti muri wadi here? Kwavi paukama paukama. Kana kuti uri kukanganwa ni here ndiri kuti wani? Nyakurimwa. Wava? Nyakurimwa. Eh, kwavi muri wadi here? Wamurosa pakuti kudii? Ah, kwandonzi waitei kuti muri wadi here? Hapana ukama. Kurarama kuri senyu. Kuri kunakidza here kurarama? Hanzi naye daiwozve ndiri kutoonawo mhuri yangu ndifarawo nezvizukuru zvangu saka indobvunzawo vanhu vakuti muri wadi here mudobvura kugarika henyu kugarika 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 kwanzi muri wadi here baba Ndabva ndamuziva. Baba mamuziva zve eya kwanzi muri wadi here asi nyangwe mukadaidza chiremba mumusha menyu muchiti mutekaidze matare ekusunungura dzinza renyu muchabuda mhuka mbiri dzichabuda nguva imwe chete asi dzichabuda ari makwikwi asi dzichange dzakapfeka machira matsvuku kwekuchaenda hapana ngatitopinde mudziwa ndiko kuti wana awo wapone ratatotarisana naro iri handiti takuda kutokwera ngozi apa eh, ndiro manotopinda baba ehe asi ndanzi nditekaire paumba penyu pane 1 2 3 4 dzinofanira kudzimwa dzikadzimwa idzodzo aha zvaendwa mudhara ya chine cha hayi ngatimusiye ataure hatina umwe utsanziba mukafamba muchipedzerwa nguva muchinzi kwanzi tiri kudzinga mhepo he yazoti yazoti muri kupedza nguva siyai ataure handizvoba muonana so pakumwa kwamaita muri wangani hamene kubhawa kwenyu motaurirana dada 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 da moregererana kana awa hawagoni kuipindira kana isu hatigoni kuipindira chedu kunzwa nenzeve toona kuti mapedzerana kusvika papi basi ishungu dzenyama handizvo asi kana akagara apa iwe akagara apa motaurirana nyaya yadindisawira ehe kana pasina ba muchatsvedzesa vana vanodzidza asi zvinezvi yakopotera kumutorwa manje kuwarora uku chida kuchaira chichibva nekupi nekuwarora iwe kundonetsa ko zvauri unetse vamwe wako nyaya iyi vagara vari kusangana nayo mudzimba dzavo vanoita dzaunzwisa kuti nyaya iri kumbouya mumusha tikuda kudai ngozi kuda kudai mweya yengozi tikunyeperesa we kwambotiza ukaenda kunamate unyepa kwambotiza ukaenda kunamate nanhasi uri kunamata asi bhire ngozi riri kuimbwa stereki mumba mako uri kusangana nengozi ngozi yacho ndadiniko inini ndazodza zviri kuuya sei asi izwi rengozi rinoramba richitaurwa mudzinza renyu nunyepa nunyepa iro tinosangana nehondo uyu wana wake watobonera wese nunyepa kuti ngatiungane hawabvumi ngatifambe hazvibvumi wana wadiki wakamboedza kuda kutaura kuti wana baba batanai tifambe unonyepa angotangopindura joki ndiye futi iwe komanda iyi werekede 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 imi minyanyawo dzamaitamba kumasitoro ah. Kuzosangana nezvi usangana nazvo uripi? Chawaisha kupudwa ndiwaisha kufa. Waitosha kuuraiwo. Nanhasi uri ubhecherwa wani. Saka uri ushenyusvisa kubudumuka kunyeza. Watozitaura wani. Singa kwa mambo wakati tuzu wani bwati mudalino mnu. Vonyarara tafanika wamedza firiji. Dunyepa. Ndizvo zvawakaita here kudari? Voti tuzu kuti afanike munhu amedza firiji. Ndizvo zvakaita. Eh? Ndakataura ndikati ndakazwa. Wakati? Ndakataura zvatiri kutaura panapa. Izvozvo izvo. Ndizvo unotaura. Ndizvo ndakangotaura. Ah, alright. Saka kwasara kuti mufi muzotaure mega saka vanhu mamuri kumwa mese. Ndizvo ndandikumbira ipapa kuti mutaure nemufi. Chironga zuva tiuye kumba kwako. Ndikukumbira. Uye ndivhure. Ini rangu basa ndiri kuvhura so. Kana asina simba bamvere, obva anzi kasimba o. Hama dzake dziri kuti izvezvi manheru dzakaombera, nhasi dziri kutoombera. Wasati wabuda muno bata kutoombera futi kuti kamai. Afafa asarasara. Mubve matoziva. Rangu basa ndapedza. Uchine chekutaura chimwe? Ah, pasina. Zuva matironga zuva rekuti tiuye kumba kwenyu. Eh. Mari chaiyo chaiyo yekuti ndiona ndichatanga kuiwana muna November. Handizivi. Wambopira wamwe wako here? Wambopira here wamwe wako? Chinoita munhu kana wapura nyaya yashamwari zvaunofanira kuita. Chirega kuikakata kuti afanike mukadzi waunoti ndaurara naye ndega. Wanzwa? Unoipa kune vamwe vanhu uye ndizvo ndaita. Ndanyarara umwe wenyu ndikumbirawo rubatsiro. Handizvoba? Wakanyarara wese wari kufunga. Asi ukada kuikakata wega, uda kunyepera ngono unogona kuigadzira. Ungaigadzise ngozi uchiipedza wega iyoyo. Une shuwa? Une ng'ombe ngani kumba? Hauna zve. Ndiyo. Kukama. Asi ngozi nani? Ngatizotopembereka ita one. Pamwe dzichakabanga ita two. Three. Asi unoziva zvinoita muzvare? Rimwe gore ndadzika pagirini. Pane stolo so. Wanzwa? Pafa umwe mupinda bhizimusi. Wanzwa? Pane umwe murume murefu wandakaonana naye ipapo. Akananyepera kupungurudza pungurudza so. Vandamuti iwe. Iwe. Ko hama yako iyi iyi iyi. Vanati zvangu zi. Vanati hakuna nguva refu. Dhiri riri kuita sei? Dhiri riri kudini wadikani? Nhasi taapapi? Taapapi? Nochibhondora. Nochibhondora chete. Bhondo bhondo. Dzirimo mbowo dzinondipupurira dzimwe dzadziripo dzichinzwa. Ndakatoona futi pakazara vanhu. Shamwari unyepera kupungurudza kunge kudhakwa. Kudhakwa here kwauri kuita uku? Bambo hakusi kudhakwa bai. Pupurai chokwadi bambo. Hana dzanoziva. Mira ndibomwe mukozono. Bvandaziva kuti ah, baba. Baba muri kuteerwa imi. Asi sanzi uri kuteera masure menyu harina nguva refu parichange rakutaura. Ndakazvitaura pakadzira vanhu so. Takupi? Takupi? Dhiri raita sei? Rabvondoka ka? Kana asvika pakadaro ndokuti dhiri rabvondoka. Eh? Kana tasvika panguva yakadaro ndokuti zvinhu zvese zvabvondoka. Zvafanana nemi. Ndikutokutaurirai. Manje manje tiri kusvika kumba kwenyu chiri kubvondoka. Asi mukatadza kubatana varume 1 2 3 avana nhano muchadaidzwa kumariro kumba kwavo. Asi mariro ichabva riri Christmas box richabva kutaundi. Asi kutaundi uko wachanokwazisa munhu asina chii? Asina mhosva. Ndiri kupiwa makuwani Matatu. Matatu. Dzinza rawo. Maitisha. Enda utore loan mugadzirise zviro izvi. Ai. Urozwa. Enda utore. Ndikutaura buwa renyika riripi? Ah, wachitora wachichengeta zvivhitivhiti. Pangu ndapedza. Bye bye. Chibudai padare rangu. Nhasi ndakumbokumbira kubvunza wangu. Mufi tiri nezvake wakafa anga akataura kuti ini ndini Richard eh, ndiri kuda muchabhadhira mombe one nemunhu one anoenda kwamvere shuwa takagutsikana nazvo izvizvi saka handizivi kuti nemuromo wake nokuti anga achitaura shuwa iye mwana wekufa iye achiti ndikuda mombe one nemunhu one. Saka ndo zvakabva tipa power yekuti tiende kwashe kuti nyaya ibude saizvozvo. Saka nhasi ino iri kutaura nezvayo. Wo makatombotaura ina yekumba kwenyu? Ah, ah. Saka mukomana wangu ataura kawe kuti uri kuona here nyaya iyi? Wo mutotaura naye kumba kwenyu. Makamuona pamwana wenyu? Akataura. Ayo baba, usatendere kwete pamwana chete nemi. Maiti uri kuona Richard ari. Uchataura Richard ari kuenguva yakati. Same thing tanga yakataura zvakataura. Ndo zviri kubvunzwa. Ngatisatendere tendere zvawanda wanda. Uri kumuona. Imi wacho maitomuona futi Richard wacho. Atombotaura nini. Achiti chii? Ani ndiri kugorongoza. Nyarara timbodzo. Akati ndiri kupi? Ani ndiri kugorongoza. Hanzi chii nyaya yake? Taurai nyaya yake yaakataura. Tisunungurane tione, tibatsirane. Handiti mati tauda kupona. Eh, kana mauda kuti tipone ka, chitaurai chokwadi. Eh, anga anga ari mumba. Mhm. Ah, ari mucoffin. Mhm. Saka akati ndauya ndati ndikutaure kuti ndiri kugorongoza naPeter Mveni kana uchimuziva. Eh, iwewe handina basa newe ba. Ini ndakusumuka ndakuenda kwaMveni. Ndati ha ora tiri kuuya kokuiga mangwana. Ndomazwi andakataura chete. Ndinoda kubvunza kuti apa zvakaitika rini gore ripi? Sehama dzako iwe usina kumbobvira kuti uziva kuti ndoshura randazwa ndaona igore ripi? Achitewa zvona manzwiro akaita kuti munhu arongerwa hausakada kutaura kubuda pachena apa uri kupuhwa hope kana kuti uri kuona Richard achikutaurira ari mukofini kuti no ndiri kupa gorongoza nanhingi nanhingi andika uchingoichengeta sikireti iyoyo andika uchichirega kuti uzivawo isusu kana uchiuzivawo kwamberi wacho ah imoyo inini hope dzandarota kana kuti zvandanzwa munzeve mangu asi ndisingaone munhu handitika eh, Richard anditi ndiri kugorongoza asi ini handisi kunyatsozwisisa kuti zviri kurevei otherwise ka pangadai pakazotogadzirwa kubva ipapo wamberi wanyamukondo wakuchonota tova kuti kugorongoza kwakuchitanga kutsvaga kuti no aenda sei kugorongoza chibva mamira inini mubwidi ndati kune N'anga iri kupi? Ndati iri kupi? Anotanga nokutaura ndikati kupi? Uku Mozambique. Zvino wamamuda kugadzira naye upfumi haagadziriki upfumi bau. Makabata chisingabatiba. Kuenda koteya mambure pamabata gawa. Icho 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 ndigawa. Ndiyo mhuka yamakabata baba. Chifunga ari kuuya kotaura newe. Achiuya badza achitaura newe kusvikira azomonyewa nakuuraya inharo. Nyaya yakabva kare. Dai wakazobuda pachena kare. Saka zvakutaura ndoda mukadzi. Muchaita sei? We? Akataura pavhidhiyo kuti ndoda mwana. Izvi. Nemombe wani. Izvi. Saka Tambirira, timira timbouye naye. Muchaita sei? Kare waibvisa eh. asi mazuva ano akuti mutemo wakuramba kuti dai mutemo wanga uri kubvumira unaye here mwana wanga uda kuendesa kwamveri? Ah, dai mutemo wanga uchibvumira. Mhm. Kwete kuti dai ba. Eh. Haiwa mutemo ngatimboise pasaidi izvo. Zvemutemo tichazotaura mangwana. Eh, kana unaye here mwana adokuwa ada kuenda kwamberi kana zvatodai izvi dai mutemo wanga uchibvumira ah, ndaitotora anga asati abvisirwa bamari kuti chimboenda pamberi semafungiro ako wanga uda kutora upi unomboti dai zvaibvumirwa wanga uchida kutora upi wanga uda kutotora kana ari kumurume kana ari papi wanga uda kutora ani jeni sipiwe mariya martha kana kuti wanga uda kutora uyu mandebvu kana kuti uyu wanga uda kutora uyu ndotora mwana mwana mudiki wacho mudiki wacho ane makore mangani ane mangani Nyararai, nyararai. Ane makore mangani? 24 years. 24 years. Ndiyo anonzani? Tanyaradzo. Ani? Tanyaradzo. Tanyaradzo. Ndiyo wanga ufunga kuda kutora. Kuendesa kwaMvere. Oh. Ndazvinzwa. Zvinosahwira. Hazvichabvumirwi kuti munotora mwana muchiendesa uko. Motosunga upanga panga bambo. Kana mune madhiga mototengesa madhiga kwete kuendesa mwana kungozi. Motoona zvekuita baba. Nyangwe kana dei zvaiita. Kana kune wakwamboka nyatseko buda pachena wakwambo ndakanyangadza tikukumbirawo ane ng'ombe biri ane biri ane tatu ane tatu ane tatu muripe ngozi. Dai wanga wanyatsotaura mushe ndotombokupa 5 ng'ombe. Dai wanga utaura mushe. Chiri ndakupa. Zvaitika pochitsvagwa kuti no tichawana rimwe zuva toona kuti todi tozvironga sei kuti zvipere. Takurunga zvekupera ngozi. Zuva rare kuti mudaidze ava vauye vatushure zvinhu. Eh, hatingashedzi takagara panapa tatu tikatadza kumba kanika tochiudza so tatipotese tochiudza vamwe kuti ano ivo nyaya iri kuno kuti adai adai Uyu ndiani wako? Zvakamira zvakadai zvakadai tochiona kuti totsvaka zuva racho rekuti tiwashedze. Ndiye mukadzi wako. Ndiye mai vemhuri. Ndiye ane mwana akafa. Sadaka. Sadaka. Kutanga mwana paimwa doro maimuti hirombe hirombe ye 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 muchitadza kuona nyaya muchitadza kugadzisa nyaya. Ngatifambe waibvuma here kufamba nemwana? Ndakatombofamba naye. Uchinzi chii? Nyaya inotanga kubatwa nhasi. Apa ndakafamba naye, ndakatofamba naye tine mukoma wacho anga atopo. Ndati nyaya yengozi inotanga kubatwa nhasi. Yaibatwa, yakatobatwa kakawanda. Saka danho rawakatora payakabatwa wakatora ripi? Pindura mubvunzo. Danho rawakatora wakatora ripi? Zvese zvamakaita ndiri kuzviona, mukaenda kukagoto mukatora huku mukadidini kukagoto ndiri kuzviona nemumba mawakaisa, asi ndichasimuka ipa ndaitaura kuti wakaisa mumba mari ari pano futi munhu wacho. Zvizvo. Kana kuri kuti ndida kumbokubvunza iwe maibata kangozi makachitora danho ripi kuti muigadzirise? Da kuti muone pamunoporonga musha kukuwadzana nekuswarudza chii musha. Da kuti uzvione wega maibata makabva maita sei? Pane pakauya musikana wangu mwana ari asara akazi ha baba tinokwanisa kuva tichigadzira titore huku pakatengwa huku huku iya yatengwa vakabva vaenda muporofita umwe anditorerasire kugomba uku saka ndokuenda kwakaita ndati makatora chi huku bva maenda ku vakairasira murwizi. Ndapedza basa. Dhiri ramakatamba muchitora mweya wemufi muchitora huku muchienda kupi? Anautaura here wasikana? Handina here? Babai, utsotsi hwese ndakahuona. Saka imi mamuri kuti John anogara pahuku here? Imi kubvisa pamunhu. Vamaendesa pahuku. Ngadzivhurike mese makagara pahuku achigariba ikoma kundofema basi kuti topfura. Kana wachibvisa pane uyu chinofanira kugara futi pane uyu kana kuti pamunhu kana kuti pamwana uyu. Kuchipedza kuchidzokesa kumba kwacho kwachakabva pepepe. Manzwa? Ani makaendesa pahuku? Pachakabva pahuku unoziva chakabva chaita sei? Eh? Chakarova kupinda mumba kwe. Woi woi. Woi woi. Kirikiti mwana adonha ari kugwinha yowe chinyi kuzomhanya mhanya ewo ngatinamate ngatidai ngatidai ndiko kuzoti pfepferekei Asi kamwe kacho kakatsikirwa zvisiri zvoba bhopeya pedza shu winyepa here vafambawo pakunonyengeterwa vasangana futi nenhau yacho akasangana futi nezita rako iwe Unyepa. Zita handina kupiwa nguva sei. Vadzingawo kumba kwake. Achakudzikwa yakaenda. Ndopa yabva yazosimuka bhera pamwana wako nkii. Bye bye. Saka ndiri kuti nyaya iyi musachatambe nayo tichirasirirana ba. Kumba kwenyu chaakudikana endai mobvume mhosva mobata mutete wekubvuma mhosva. Shamwari ndakakukanganisira ndakanzwa uchirongerwa tabvuma chi mhosva. Chirega kuuraya chirega kuvhiringidza vana. Taakukumbira kuti ubude uite sei utaure. Handitika? Mukadaro chete tobva tadzima utwu twenyu twetuminamato twenyu netwekun'anga twenyu twekumamozambique twenyu tikadzima. Rabaka bora. Saka nhasi hazvikwanisiki ba kuti zvioneke kuti eh, akaurawa sei uye ari papi hazvikwanisiki. Zvatinotoita nyaya yakafanana neiyi toda kuti atobuda ataure. Eh, ndizvo zvandiri Saka kana amuda kuti timukwere manje tinoda kutsika kumisha yavo vanhu ava. Vanenge vanyepera kuya panapa uko kwakasungwa. Plus vanhu venyu ava mambo nemutete yangu hapana bamatsotsi aya. Kurima paruware. Ndatongonyara imimi mambo murege kuzoti ah chiremba unoda chinjekete chete habatsiri vanhu ba. Nekuti ndisarire mabhinya ba ndifumure mabhinya bichana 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 bichana. Iri ibhande ka iri. Haasi wanika kuseri kwacho kune chii? Kune mbiru dziriko dziri kutsvukisa maziso dzimwe dziri muno dzichirekodha nemafoni so kuti dzinzwe dzakutotumira so kuti kwanzi zvakati. Manje ngawauze ikoko kuti muchabonera. Hatidzori tsvimbo. Uraya wacho watoripo pacrew yake iyoyi. Maonero. Ah! Nekwaakaiswa muri kutozviona henyu. Muri kuti inoponya here imimi? Mirai timbobvondore. Waite waite hwani hwani so. Naye apo ega. Achanaka iye hapo. Kana apo ega wakutaurirana so. Tambo dzinofamba mushe. Tapedza nei? Saka vana sanyamukondo vandiri kukumbira kuti dai mazviita as soon as yesterday. Maiticha. Handiti chikumbiro. Maririsa pamati ini ndakafamba ndakaenda ndiri mupostori ndakaenda ndikanonamata ndakangonamata chete handina kubata kuti ndakaenda kun'anga kana kuti chichi aiwa ndangochema najehovha kuti ah jehovha zviri kuuya kwandiri izvi zviri kubva kupi hazvina kwazvinofanira kuenda here chete ndozvandinoda kuchema nazvo chete chete eh, kuenda kuti wakaenda kun'anga here aiwa ndatya kuti uyu akaendawo kuna jehovha uyu akaendawo kuna jehovha eh, saka muchatsa jehovha zvinozoti ah, akaenda kunotora zvinhu zvokukandira kupi zvinhu zvipi zvamunoziva here zvinonzi zvinhu munozviziva here wemi muda kukana kuchena Kana maoda kuti tibate zvemumaoko menyu nyararai henyu imi ngatisiyane nadzo paruzhinji munonyara koenda munhonga sei kuti nehuku yakaitwa so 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 mwari wandifugure apo apo pasiyei apo tinozofugurana takumba kwani kwedu asi kana mada ndikufugurei makazara wanu andolimi asi munozonyara koenda munhonga nehuku mukatora mporofita vamaenda kukagoto kurwizi ana kuudza nandiripo ah. uyu zvakutomuomera uyu kwekuchaenda hapachina baba radedero rakundodari izvi munhu wana uri kupenga kumba uku kuti baba zvinhu zvipi kundoti isimbi yakabikwa kare yakaibva ikaguta Indururani. Mabasa awaibata patumastoro papa. Maimwira kupi kwa green? Kupi? Maimwira kupi? Maimwira manyika. Papi? Maruze pamamisha watu. Maita mabasa. Asi ndokuti zvekwatini kwacho. Inini ndofunga kuda kutokumbira ruregerero kuna vanhu kwamveri. Eh, ndakazvimirira inini nekuti kune vanhu kwamveri handisi kuti ndikukupumhaiwa pamwe vamwe vacho vanenge vasingazivi asi handichataura kune mazita avo asi munogona kusvika kana 3 makati inini ndinhau yababa asi izvozvi baba vacho arizi haana kuuraya kanzwa haana kutokumbira wangu chikumbiro kuti kana kwakuri kurwadzirwa kwamwe makaita muchindiregere. Ndobatsira zvakwadii eh, pamusoro pambe hameno mwana uyu akauya nemasoko achitaura kuti ano ndanzi inini ka tangai afa deno uriwo wakafa kana kuti iwewe ndewasara Handiti ka? Saka pano vanhu zvaari kuchema izvi vanoti hanzi pane zvese zviri kutoitika ka saka next target ndini. Achitaura kwandiri achitaura kuti ndozvataurwa newe kwamvere. Haana kuti mvere yese ba. Pane 1 2 3 here hameno akataura handika. Saka ndo ndobatsirawo kuti ndo zvezvimwe zvacho zvamangu zvakatadza kusanganisa nekuchema kwako. Kurwadzika nokuti like okay munenge wangotanga ita chengeta. Saka zviri kuzi next target ndini. Wekwamvere achitaura kuti iwe ndewasara. Sorry, ndo masoko acho amuri kuti anochema yaya. Avo vanotaura nemhaka yekuti ivo vari kuchema hama yavo nemhaka yekuti hawana kufirwa zvakanaka. So kana wachiona imimi muchipinda mumatambudziko wavanoridza mhururu kana kutora redhiyo kuenda pamasitoro kutamba redhiyo, dai makaita tsitsi dzekuswatuka makabereka mabenzi aya uku ndokwamunofanira kuchema nako idzi dzashungu dzemwana mukurwadziwawo dai iye atori ari kutorwadziwa nehama yake yafa nemunhu aiziva zvinhu asi asingatauri andi ndizvo zvakafanana nezvakandoitikawo kupi kwamuri asi chandinokukurudzirai mese mativi mairi miromo yedu ngatimboidzorei tipe mukana mufi ko paanga ruzomurota chimutora ndiri gorongozi ndiri kupi mamuripo here imimi kuchidzai ovhoni makaita sei Tamai, tamai, zi, maoko ngasenze. Pamusoro yesekuru tine urombo nekurwadziwa kwemwana wekwanyamukondi waticha asi ndinoda kuti ticha azive pamwe chete nemhuri yavo kuti pane nyaya chaipo chaipo kuti zvinhu zvese zvaari kuchema nezviri kuchemwa nemhuri yavo zviri zviri kurwadzawo nesu ndezvekuti Amos Nyamukondiwa ngaatipe mapfupa aRichard number one. Number two, Amos Nyamukondiwa ngaatipe idi rakazara rezvaakaita nezvawakaita ndiko kuti tiyanane ndiko kuti matambudziko ese apere kudzamba dzamba kwaari kuita uku ari kupedza nguva tiri kumakumbo kwenyaya hatina kwatitati tasvika kusvikira tabata musoro wenyaya ndizvo ndaida kungoti mhuri naiye mwana ari kuchema azive Aimzimbirei yekuda bambo Mutasa iyi torai vanhu vanobude muchinyanyawo kuchengeta mabhizi ini zvangu ndonyarara zvangu Amos achiti akarota Richard achiti ari kugorongoza naPeter ndiPeter upiko ana Richard kugorongoza ati atitsanangurirwo uiwo ndipita upi wanozoti pamwe iwewe ndiri kusaidi kwako ndikundobvunza wanga uri kutaura hope dzako wati ndakakubvunza kuti wakagumisira kutaura rini narichard ukati akataura kuti kwabvi ine shamwari ndiri kugorongozi kwabvi nawani taura ega nyaya yako shamwari Peter Mbere mutwini wa waPaul. Ah, iwe ndoruhwara iwe ndoruhwara wakaita aiwa akarota achiurirwa nerichard achiti ndiri kugorongoza ndina peter anditika peter mberi andika saka kuroti isusu hatingazvirambe zvaakataura andika kana achiti chokwadi kuti peter ai, Akazongouya muhope ka, asi tongochiti Richard ari kunani? Ari kuna Amos. Eh, pamusoro, rega ndibvunze mukoma wangu, Peter akafira kupi? Peter akafira Mozambique, kuNyadzonya. KuNyadzonya. Eh. Akafira nguva yehondo kuNyadzonya. Uyo haana kufa nguva yehondo. Akapona akadzoka. Akatodzoka kubva kuhondo, akatonga arimo, mukange mukutomwa naye. Hondo yatodini? Nyaya yanga iripo chete ndeyekuti misikanzwi yakaitwa yakaendepi? Mozambiki. Hariki kudarozve. N'anga dzi dzine mabasa iyaya aya aya aya. Pahonde papetse apa apa. N'anga yawo iri kuMozambiki ine dhiri retsei wetsei papa apa apa. Kuti munobva mazoita mari kuti utengese mabhanana cheka munhu katakishop kasitoro kasina nedzvinyi zva 10 dollar kwabvicheka munhu uchaita mari ipi? Yazoita mabhinya yacho azoita mari iripi? Yataona ipi yamuri kuyemura kuti wakagara zvakanaka, wana hawasi kuroorwa, wana mahome home, kuona mwana kupsuka dali zvikuda kumuti gai pababa icho ndiyo dambudziko riri mudzasi. Makafundisana chikoro chenhando kuti ufume kucheka mwanzako kuda kudai ropa ramunhu hameno kuti makazviona kupi apa apa kunyanya apa handi gumba handi musvise newechidiki wacho newakuru wacho maibzudisirana vanhu kupi pamasitoro pagirini pakumwa ipapa apa ndo pairongwa zvese ipapa apa. Ukaona vanoswera vari pamasitoro usiku nemasikati haana basa haana chinyi ndo wari kutumwa iwawo kubvi urayani ndikupeni tekuteku. Hapana munhu akambouraya munhu akapihwa motika kunyepa. Ukawabvunza ngozi yapsvipa ndakatengerwa masikati mangani 4 ndikwaona ipapa pakunyepera kutotsindidza kuramba kutaura kwauri kuita kuti kumwa pamasitoro ipapa. Zvino mukoma isati kumanikidziba ngozi ndenyu takumirirawo ndimi mucharonga kuti ibude mumba menyu. Kupereka mhuri ndimi, kupedzisa mhuri ndimi, nyakutadza ndimi, nyakuzvinzwa ndimi, mukarega kutaura ndimi. Mutoro ndewenyu, isausi wedu, tapedza isu. Ende hatina imwe nzira yatingakubatsirei nayo kana tingakubhabhadzirei tichiti izvo wakandonzwa hauna mhosva shamwari. Kunzwa kwako usingatauri uchichengeta sikireti yekufa kwemunhu imhosva. Pamusoro sekuru, pamusoro dare. Inini ndiri kutaurwa kwaNyamukondiwa. Ngavasiyane nezita rangu sematauriro awaita. Inini pakatanga nyaya iyi yekutsakatika kwehanzvadzi yangu ndanitori kuMozambique. Handitombozivi zvakaitika. Saka izvi akutaura kuti kwazi mai Noah akati ndichaenda kuMozambique ndogadzira hameno zvaataura ipapapa. Ngavasiyane nezita rangu ende ngavasiyane nemusha wangu vanhu ava. Wari kungotsvaga tsvaga awa vanhu ava ngavatosiyane zvavo neni. Regai ndikubatsirei muchembere. Imimi munorambidzwa here kufambira hanzvadzi yenyu? Aiwa, handirambidzwi. Kutu kana dai mukaenda kuMozambique kuti hanzvadzi yenyu ibude, ikodzero dzenyu. Hazvina mhosva kunyepa kusaita senyi, asi iwe kwe imimi makafirwa nehama yenyu hamurambidzwi kufamba. Ende haisi mhosva futi kufambira hama yenyu. Kana nhasi mukatoona pamuchawa endani. Ya. Kana mukatosvika kwandiri kuti mwoto shamwari kwichidza wena. Come on. Kusvikira chokwadi chabuda papi? Imi kugara kwese mamuchizviziva here kuti ndiyo nyaya? Mamusingazvizivi. Ndiko kutanga kwayo inotanga kuti kabvi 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 uzoona bho. Ebo, handina kusangana naye nyakurimwa ine vakuru. Ndikaitanga yenyakurimwa kadzi hatina zvatinoziva besu. Yowe yowe, ha yowe yowe. Ndikaudza kuti pane diwa ndikupa dziwa inini. Ngatidzokei mumusha menyu titange kubika doro rekuti sori takakanganisa. Pakada kuya koripa vanhu ndipo pane nyaya. Iwe usuzonda kutovhura kuti aite sei? Kusvikapo kuguwa kwanga kaiswa mushonga wanga wakaiswa kuguwa. Vanhu vese vaiona vachinyarara vachicha vachiona imo ndimo mune chii? Ii mafuko ndikatekera kupinda mumakuwa ndikati iri botoro iri handisi kurida munhu ngaribude kundoribvisa chete wese mabhinya hwani hwani de de tiri kuenda ka tasara nepadikidiki saka ndakuita kuda uya mvere manje mvere ngaabhoire futi hoi hoi ngaubudirwe 2 2 3 3. Komai. Hatina tsitsi. Hatimutongeri ngabude ega. Komai. Bye bye. Tapedza nini? Ndachiri kutyisa apa munoziva kuti chinyi so. Nyaya yenyu iri kutyisa kuti ine nemapurisi yamukati. Saka kuti uibvume uku zvakaoma ndichasungwa saka ndodini uku wana wari kurwara wari kufa saka muri pakati nepakati muri kuita so kugabva gabva so ndo zvinoita ngozi izvozvo zvefuti chanda kukutaurira inoita kuti mupare mhosva iwe wazoti iwe wazoti iwe wazoti iwe wazoti iwe wazoti inenge iri kutsvaga kukanya kanya kuti ndibude Bye bye. Simukai zvenyu. Obrigado. Asi mimi mwana mbere kama. Ehe muri kutekaira henyu. Kana wekwenyu arimo mudhiri iri kai. Ziwai ka kuti ka. Chibhakera ichi ka ichi. Hachiregi kupinda mumba nekuti ndibaba munini. Ehe mucharipwa asi ticharidzawo jekunje kwenyu. Ambai. Tapedza shuma. Toti kudii newedu vari vari mumusha toita sei? Ah, totobvunzawo imimi ka. Vari kuramba kubvunza vari kuramba. Kuramba chii? Zvingaita vari kuramba kuti hatizvizivi. Munofungidzira imimi pano panochekwa munhu pamabhinya panotaurwa nyaya inobvumwa. Inobvumwa. Kuti isosi yenzavava. Yamvere iri kupisa zve nemapurisa kumasure. Imimi tekenya mudzimu ubude chete. Kana mudzimu wabuda, bhora racho rinomira rega mushe. Yakupemba yakabvumwa. Asi yakazoita sei? Wamudadada so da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 . Wachimhanya wachienda kumapurisa wachidzoka wachikwira wachidzoka asi kana mupurisa andozviziva kuti imi muri kumhanya henyu kuya kunoku nyaya yakaitika iyi munoiziva iyi munondobvidzokerai kumba mopedzerane basi wachiita fanika wasiri kunzwa wachitoziwawo kuti muri kuripa wanondozvizivawo mapurisa wanhu wana wenyu wakafanana nemi wamwe mutori nawo mapurisa menyumo eh. unyope hwewana wari kushanda kumasitoro kushanda sikadhi ndiwo wakuita kuti wapinde umu asi wari lipwai asi kwenyuko tichandotambawo ngoma Akunetsa mukoma ada kutorwisa kutorwisa isisu kutotirwisa iya murefu vamomuziva ada kutotirwisa nemadzikoma ake ese kuti amundinenera mhosva mai vacho mwana wacho vari kumhanyira kufambidzana nemabhinya acho iwo ava wababa eh. Vari kufambidzana vari kufambidzana eh. Ndine mubvunzo wani toita sei kuti tekenye mukoma wedu arwise arwise uye adakara nemba nemba ukadzaenda paTV so zvinoshupa zvekuzati yeyeyeyeyeyeye hamadziwa mazvibva zvimwe zvacho zvinoda handizvo kana pamakaenda kuhondo mai ndakuenda kuhondo ndakuenda kuhondo maindoita werekera ndakupindurai baba Kuti vanotekerera zvavari kuramba kuti zvibude. Isusu tichagarawo pasi nyaya yehama dzedu hatiignore, tichatorawo matanho, saka tisasanganise nyaya. Matanho enyu kwenyu ari pangani? Pairi pamahunga hunga nepekuti uyu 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 aite sei afambe bhora izvi nekuti kana kwatinoenda kovhima uko kuti kunakidze kunge imi muri kuisawo chi maoko handizvoba muchitiwo kamani Kana imbwa chaiyo kubata mhuka inoda kutenza achiti kwamai kwamai unabva dzu wandizvaba. Atakaita aya last meeting ritori danho rakatozvimirira rakadaro. Zvakanaka. Ngatiparadzane.